nyaya ndiri kutaura pana pai iri kunonzi kuChivi North kwa chifu Watungwa Sapu kuChirugwi kwa Mkotose kune chimwe chikoro chiri padhuze cheprimary muri yeZimbabwe mukoma KB nyaya iri kundiye kudai inzwai muri yeZimbabwe nyaya yanetsa ndiye kuti nzvimbo iyi kubva musi wa 25 December ine line yemagetsi yakadona yekuti matambo yemagetsi munhu ane 1.8 kana 1.5 meters akajamba mudenga anogona kuibata iri kupinda nemuma miti imwe miti yakagumwa netambo idzi yakaoma so nzvimbo iyi misha is about 100 meters kubva pane imwe misha dzimwe 900 meters mamwe 1.5 meters 1500 meters kubva pane misha iripo nzvimbo iyi vabereka vachotitendera mombe kana vana vaende ikoko nekuti tambo iyi ine moto tambo iyi ine magetsi vaziva kudaro vakafona nokutumira mavideos kune nzvimbo iyi vakadavirwa kunzi tiri kuuya kuzogadzirisa but hapana vari kuuya chavari kutyira ndechekuti kana miti chioma vana vakadarika neko mombe zvipfuwo inogona kumhanyirana ikoko mwana wotevera nechipfuwo zvese zvinogona kukanganisika toita sei chikonzero tiri kutyira upenyu hwedu nyaya tiri kutaura iyi kubva musi 25 December kunosvika nhasi hakuna zvinhu zviri kuitika mukatoenda paWhatsApp channel munogona kutoona tambo iyi video yachona iripo vanhu vachema varipo saka kwanzi toita sei zvakaitika kupi zviri kuChivi North Chivi North right vari kuti vakafona vakataura nani akavaudza kuti tiri kuya kuzogadzira vari kuti kune nzvimbo itori toll free number yekuti unofonewa mahara ende ofisi iri kumashava vafona kudaro vakatidavirwa kunzi tazvinzwa tichatuma vanhu kuzoona ikoko toll free number yavakafona iyi ndeye kambani inoona nezvemagetsi reka kuti ndei vari kuti kambani inoona nezvemagetsi kusati kwedu kuno kuti tinotozviziva kuti ndio nhamba yatikapiwa kunzi kana kune chaitika munogona kufona nhamba yachibva taishandisa vachibva vadavirwa kuti tiri kuya kuzogadzira vakatopiwa imwe nhamba zvakare sewo nhamba yavakatosenda zvakare mavideos enzvimbo iyi akatotika maviri but haana kuvhurwa okay vakakwanisa here kutaura nemutungamiri kuti MP wenzvimbo iyi kana kuti kuenda kunoripota kumapurisa ipapa vasati vaita vari kuti vakangomirira kuti vanhu vauye but vari kuti nenguva takuona kuti pane pachazopedzisira vanhu vakuwara kana miti ichioma vana vakadarika neko kana kuti nzvimbo iyoyo inogona kuita munhu ashanya ari kudarika neipopo asingazivi kuti pakamira sei anogona kufa ngavataure nevakuru venharaunda vanosanganisira kamakansela anditika madzishe kana kuti mambo pamwe cheteka nana DDC kuitira kuti vabate vanoonaka nezvekugadzirwa kwemagetsi aya agadzirwe nekukasika mabaisa beo ichokwadi anditika vorega kumiriraka munhu awakataura naye pa toll free number kana kuti video yawakaposta pa WhatsApp number yawakatumira ngavabate even mapurisa ngavaende kunoripota kumapurisa mapurisa vanoziva ka vanhu vekubata vozogadzira ka magetsi iyayo pasati paitaka dambudziko 9 minutes past 11 ndo pafika nthawe pabasa kana mukafonerwa kana mukabatwa kuti paita dambudziko torai matano ekuti mubatsireka vanhu ivavo chopu nekukurumbidza nokuti ndimi makapinda kabasa iri muchirida handitika kana musisade basa racho munongotaura kuti amuchade basa mobva pane vakawanda vari kuda mabasa vakawanda ndo vasina saka munhu enda kubasa uchidaka kushanda uchidaka kusevenza ndo zvatiri kuda kambani yemagetsi manyai munogadzisa kamagetsi tambo dzemagetsi dzakadona hatidi kuzonzwa kuti paita tsaona yemunhu anenge arohwa nemagetsi papapati nasi chitatu chinotapira kuti tapitapi 2 April 2025 ichokwadi ichocho ndaiti muri yeZimbabwe ndichiri pagokwe uri musi wechitatu kanzi kuchitatu chemanhere chikunonyengetera tiri papo ndakanga ndiri simabharani kana kuti sekretari kunamata wanyaya dzedenga ndindanga ndiri mabharani kana takunovhura zambara kuti takuda kuti ndiri munyori baba ndindainovhura kuti vanhu vazoparidza yes nanyesoona kuti ngirozi dzinosvika dzichisekera kuti basa ratanga pano saka makazorasika papi handina kurasika makarasika kule bata pasi muzukuru nasi makabatireko muri yeZimbabwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiripo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsodzera dziri kuitika matima nose nyika ino ndiri kukumbirani muri yeZimbabwe mungave muri mukati menzvimbo dzamuri ikoko ndiri kukumbirawo zvenyu hatidi vanodonha mukati menzvimbo yendege hatidi vanodonha mukati mebhasi mungave mukombi mungave mumushikashika kana mumota mauri ipapo paugere ipapo kunyange patebhu yemusika pauri kutengesa nyatsoona kuti wabatirira zvakanaka wakateerera National FM nokuti asina chimuti hatengese
paka mapindira papi baba Pati baba Isabel Andrea Simudzambada musati matsudzura kana mukarova Andrea Simudzambada munenge adza Honorable Charles Munganasa Honorable Charles Munganasa vari pagutu East Kochisiwenza pa yes vakabata chimuti yes avachisiye vanenge vakachibata izvozvi ndaona kazvikanzi mutsai muri ipi yekwamunyikwa uko kwabhasera yaiko chipiri uko yes azvikanzi vape isando dzavo naHonorable Charles Munganasa Gutu East Constituency. maona nzvimbo dzavataurezi ndo mune mhuri dzavo right baba unomutsa vana kuti vamuka sei Andrea Simudzambada tirove pakatsikatsika Andrea iwe Simudzambada tirove pakatsikatsika Andrea Simudzambada tirove pakatsikatsika Andrea iwe Simudzambada tirove mai vangu Andrea maikaniwe tirove pakatsikatsika Simudzambada pakatsikatsika Simudzambada pakatsikatsika reporting to the Simudzambada reporting to the kunaniko Nicodemus kukauyaniko Leviticus kuchiteveraniko Simon Peter kukazouyaniko Adamu pakupedzesera Levi pamwechete na Mother Mary. Tikapinda mundimi tikadonedza vanhu nokuti pane madhimoni anga akusumuka apanenge ari pabasa achitengesa achibata keshi wovharuwa nedhimoni tsotsanowana basa miretimirire ipapo yebo paka notoni katanga jongwe kona notoni katanga jongwe kona chakamira sei mukoma KB ndapinda mukati menzvimbo ndiri mukati mekureva zvikanzi bhosho svika pano hatine zvokureverana manyepo nekuti tiri vagare munzvimbo vamwe vanoti tirakurira muno tine masenzi muno tane makore anodarika 50 tiri munomu kureva kuti tiri vemunomu taberekera vana vedu muno vakaroorwawo muno vakaroora muno vakadzidza muno saka tiri muno zvakuitika nhasi zvabva kupi kotovaunira sei vava kuti tivadzidzise kuti zvamuri kuita hazvisirizvo nokuti pavari kuzviita zve vanongosangana pabasa mamondibvunza kuti nderei ibasa reiko iri nzvimbo yandiri kutaura iyi inomira vasikana vemumugwagwa vanotengesa muviri yavo manheru nemwenzera undi patouchline vasikanawo zvavari kuita mukoma KB vakamira ipapo ana sekuru vanhu vakuru vari kuti nzvimbo ikana kwangovira pakutyisa kufamba hapachafambiki asi vanhu vatiri kutya apa vanhukadzi unogona kubatwa zvavari kuita handisi shoko rinotaura nechinzira ipi vanoti ivo uchidarika kuti baba manga mambowanawo here vane rimwe shoko ravanozoita kumberi zvokuti baba anotonzi baba mirai apo votomira sekuti vari kumirira mwana ataura nawo kuti manga mambowanawo here chekudya bota saka vana baba vari kuti hatizirisu toga sevakuru tinoti kwete hatiiti izvozvo tinodarika vari kuvanoti ichokwadi tanga tisataura bota nzara tinayo nzvimbo iri kugara vasikana ava vachiita tachilaini nerimwe bhawa riri padhuze pane sowe riri padhuze pane chechi riri padhuze iri pinefaka chwemba kiminikasha vanenge vabvuma vaiva vari kuenda kunoitira pasowe vanhu vesowe vachibuka kuseri vanoona zvidziviro zvakasara zviri ipapo vobvunzwa vanoti isu tauya kubasa hatinene zvakawanda kana muri mune zvamunogona kuita itai isiri ko pasowe panenge pasina vanhu here pakangoshaya munhu chine pasowe chachaya ndo panenge achiitira basa rawo ipapo pasowe babaisapo tiri kutaura kuti sowe inzvimbo isina uswa isina nzvimbo pakachena mazuva ano panotoiswa kana kuti nzvimbo inogara kana mukuru ikako iground saka ndo panenge ari ipapo achiitira basa muprofita achibuda ivo vari kupinda imomo kosowe inzvimbo chini yakaropa fasi yekuti ivo pachavo vanokwanisa kuzopiwa munamato ipapo kuti basa rifambe asi ndipo kudaro ende ritoshevedzera kuti mukoma keka dai netiweki yaita ndakakwanisa kutaura nevakuru vamwe madzivabereki vari munzvimbo munzwe kuti vari kuchema vachiti kudii nezviri kuitwa nezvavanoitwa vachifamba Zimbabwe muchidaka kunzwa pamwe chete nekuona dzimwe dzenyaya dzamakabatirwa naBozhongo kunyunyuta ava
vakaenda here kunoripota kumapurisa kuti tatadza kugara zvakanaka nemadzimai anenge ari patachirani? vari kuti varipota mukoma KB, vari kuti vataura kasingaperi vachiripota, but kunyange vakaripota mangwana vanongona vanhu varipo, mangwana vanhu varipo, saka kureva kuti kuripota kwavo hakusi kushanda, ende vari kuti pamwe haisi mhosva here. Amen. Amen. Pasowe 0713938538 0789600748 rovaika runhare live timbonzwa kuti munoti kudini kone ichi chepasowe, tichiyembekeza kakubwera kwantedwe yatetekeri. Baba Isabel, pane chimwe chamuri kuda kutsudura here kuZimbabwe? icho kwade muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufafadzana kutsudzura dziri kuitika matima nose nyika ino paka Mutasa South, Mutasa South Imanikaland. Okay. Mukoma KB mukati menzvimbo iyi vabereki vachema ndezviri kuitika mukati menzvimbo iyi. Mukati menzvimbo iyi mune munhu akauya munzvimbo iyi ndokuenda pamba pemumwe munhu ndobvaisara chikoro kake ipapo. Chikoro ichi chichibva chinotangira form 1 grade 1 to form 6. Panenge pakambocha mashizha matatu iko zvinozvi pataruri na ticha umwe chete. One teacher ndiye ari pachikoro ichi. Ari pachikoro teacher iyi mukoma KB. Vedwe kana mukaenda pa WhatsApp channel kunotsvaga chikoro ichi kuti muchitarise kuti kune mubereki ari kupa mwana wake mari kuita enda muchikoro unodzidza panzvimbo yakadaro. Zvinotyisa. Muri kuti kudi Baba Isabel? Baba kana mozogara kuti titi chikoro ende ni chikoro ichi mukoma KB ndakwanisa kuti ndibvunze vatungamiriri venzvimbo vakafanana na kansela. Chikoro chiri pa border pe ward 20 ne ward 18. Vana vanobva mu ward 18, vana vanobva mu ward 20 vanoenda pachikoro ichi. But chiri pamba pe munhu. Chikoro ichi hapana matoilets, hapana mvura, chiri pamba pe munhu. Asi pane midhuri yakavakwa here zvakanaka. Mudhuri yacho ndiyandira kuti Zimbabwe ione midhuri. Kana honorable minister torerai moyo ndoza kuti munenge makabata kachimuti. Ndimi magara muchitaura kuti pane vanhu vari kuvhura zvikoro zviri kunze kwemutemo. Tiri kuda kuti muende pa National FM WhatsApp channel munoona chikoro chenyu mati chinotangira grade 1 kusvika form 6. Teacher 1 pakamboita teacher 3 vamwe vacho vaitotorwa munzvimbo imomo vaitozika kuti mwana wekwanhengo uyu asina kupedza chikoro uyu. Ende ndakutaura na kansela ndiudzeiwo. Kansela vanoti ndakasangana nemunhu chete akangoti ndozvandiroda kuita. Hatina kana bepa ratikanzi itai kana kusaina kuti panzvimbo pakati pane chikoro. Zvandoda kutaura chete ndezvekuti chikoro chisu tatichizive. Uyezve kansela vati inini zvandoda kuudza vabereki kwanzi izvi na kansela vabereki wonai kuti upenyu hwevana venyu hwakakosha. Ichokwadi. Kana vachienda kuchikoro wonai kuti pari kuenda kunogara mwana wechikoro kana pari kuenda kunodzidza pakamira sei. Uyezve chikoro izvi iko zvinozva makurikuramu ari kungochinja ka. Amuri kutorerwa teacher wemuvillage menyu asingazivi kuti kwachinja kwezvino kwaanei ongodzidzisa vana ende pari kuzoendesa kunodzidza hapasiripo. Muri kuti vana vari kuitei? Uyezve paari kugara upenyu hwake pakamira sei? Panongonzi $60 per term. Vabereki vari kubhadharira vana $60 pamwana ega ega. Yes. Okay. Mungaziva here patsvakurudzo yamaita kuti chikoro ichi izvozvi chine vana vakawanda sei? Iko zvino zvinhamba ndakuzotora mukoma KB asi ndogona kuve nayo manje. Sakansela sevatungamiri venzvimbo ichokwadi vaona kuti zviri kuitika izvi zviri kunze kwemutemo vakaenda here kumahofisi edzidzo kuMutasa South kuti vanoripota kuti uyai mozoona zviri kuitika apa. Vari kuti vari murodhi rekuita nyaya iyi asi kansela yangu achiti ini sezvo ndisati ndave nenyaya yakadaro ndaikumbira vabereki musati maramba muchikanganisa vana venyu. Kana kwauya chinhu chinomoya ngati menzvimbo endai kumakansela enyu, endai kumachief enyu, moenda kumasabhuku enyu monobvunzawo moti tiri kukumbirawo magwaro echinhu chiri kuitikwa panapa kuti zviri pamutemo here. Nekuti kana pane gwaro nyika yedu yakanganisika. Kana paine gwaro ipapo muri yaZimbabwe chikoro chandiri kutaura
manyai pa National FM WhatsApp channel munochiona kachikoro ichi motiudza kuti zvakamira sei handi chongwe kona avaiwe alright regai katedze kutora kamuterere ari kufona pana pa 07896 00748 07896 00748 hello pa National FM radio Yes, Patrick. Peter Zulu Right there, Patrick. iwe Peter Zulu iwe Iwe vabereka sendizavanapo mana bhazi bachikoro apo man. Wachionera chikoro chacho? Ndachiona iwe bhazi bachikoro iwe pateta kunge patipa pakange nani. Aiwa gavazadaro abara. Saka uri kuti kudini kuvabereki vari kuendesa vana pachikoro ichocho? Uwe mukuru wenzvimbo kansela afambise nyaya aendese nyaya kuvakuru vezvidzidzo chete ndiani vanhu akufamba nyaya yacho. Ehe. Because vabereki vanofanira kuisa zvichemo iye ukwidzawo zvichemo zvichienda mberi. Ndizvozvo? Eheza. Alright, ko chepanotoni? Chepanotoni icho Mangamazhere kanyemba bhozi izvo zviri kuitika kwese tikada kuzvitarisisa kwese nzvimbo dzese zviri kuitika zvinhu zvakaita sezvozvo undodzikona seta sei unotodedzwa. Aiwa kabhati kokuzoenda manje pasowe. Pasowe ndo bava kuzvidza sowe manje. Iwe pasowe pacho vari kuzviziva here kana kuti vari kutoita zvokuronzwawo naBosch? Vari kuzviziva nokuti vari kunaka zvidziro zvinenge zvakashandiswa machibesi yoka yoka. Baba ikanyemba bhonzo waita. deep down deep down oh beyond deep down beyond deep down deep down ya meni ho maroya vana pino mumba iwe Fafaidza itinzwe. icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukadibe kufamba mukadibe kufafadzana kutsidzira dziri kutika matima nosanyika ino wamukatsekwa idiri mochilagana idiri muzika gwimbeji kwa ulawa paka tarwendo Chiri kuti kudini? nyaya iri patarwendo mukoma KB inyaya dzinokwenda kuita nhatu dziri mumapurazi akasiyana ndoda kutama tanga nepanonzi pakutama mukoma KB pane nyaya yakaitika yekuti pane pamba pakanga panetsa vanhu kunzi vari kunetsana urwere pamwe vanhu vari kufa vari kuita sei ngatitsvage mubatsiri kusvika pano ndokubva pachitsvaka mubatsiri batsiri achibva aenda pamba paya vanhu vakashevetswa vakauya vakamira semaprofita maprofita aya akaratidza kuti ivo pachavo vanga vasina simba redenga anga asiri maprofita echokwadi vaive vanhu vaida kutora mari nokubira vanhu ivo vasina chavanogona. Okay. Vana vepamba apa vanotosanganisira vamwe zvakara namadzibaba vanotonamata imwe kereke. Vakomana vakaramba vakarohwa teki, vakomana vakaramba vakarohwa soka. Zvikanzi izvo mataura kuti pamba pano pane nyoka. Ichokwadi namata matambudziko zviripo. Tiri kutodawo kuti nyoka idzi dzigotorwa dzimwe dzenguva tingawana mabasa tikaroora tikaita zvakanaka nyoka ngadzibude. Nyoka kuti dzichibuda mukoma KB. Nyoka dzanga dziri mubhegi. Maprofita vangu vane nyoka dzavo. But kuti vabuditse nyoka dziya vakwanise kudzikanda pavanozodzibata. Nguva yakashayikwa chikonzero vanga vakarohwa teki. Maprofita vanga vari vangani? Vatatu. Right. Vaona kuti nyoka dzareva kubuda. Zvikanzi iwe mwanakomana uri pana apa iwe. Denga riri kushevedza riri kumba kwako kutori nezvihombe. Totombosiya pano mababa vako para. Tomboenda kupi? Kumba kwako. Kunofamba kudengera muchimunda. Vaida nyaya kuti zvari manheru. Pavanofamba vachikrosa muchimunda vachienda. Vakwanise kuona pavanokaenda zvinhu vazvibate. So vakuenda kumba kwomukomana uyu. Vakakwanisa kubuda muruvanzi wemba mundara. Vasati vakaenda zvinhu izvo. Umwe achibva ngoita senge ari kuzvibatsira. Paakada kuzvibatsira ipapo ndo pakasiya nyoka zvake ipapo. Kuitira kudzoka. Pakudzoka zvakare ndokurohwa teki. Avakomana kumwana akucha vakabata. Kwamudhara chingoti takasiso panapa tombononamata zvakare. Kuti denga rite zarurire. Mangwana makuseni vanhu vari kunodarika nepaya. Pambogara mumwe achida kuzvibatsira pepe. Vari kuona pane chinhu chiripo. Chikakandwa ipapo chine mamveremvere. Chine saini kana kuti mufananidzo wesikarudzi. Kuchi chiri panapa ichi. Vari kutasa vari kuona bhutsu yemuprofita uya ndo yakajenda ipapo. Zvikanzi nevanhu aivazvo vakomana chinhu asi chokwadi ichi chakada zvikugadzirirwa izvi. Ngatichichekei ndokucheka mukati mutorika mutori nekabhodhero kebhurongo mukoma KB chakaita zvekunamiwa neglue.
Saka maprofita hangawanika. Munzvimbo iyo zvakare pana ane 11 years kudai. Ndiye aishedzera kuti dai ningi vari baba vangu. Saka mukationa ndiriko ndise hangu ndirikoko kana kutorara ikoko. Ende baba veku vakabvunzwa vakati aiwa muregerei. Ndokuti vamwe vana vakomana inyaya yekuti kumakwenya kuna vana vakomana vaidavira sokuona semuono wavo vasikatozivi kuti kumba kwetu inyaya yekuti vari kutofungira kuti ndo baba vemwana. Ya pakaipa 0713938538 0713938538 munoti kudiniko neidzo dzatsudzurana papa Isa. Halo mkoma. Zviri kufamba here? Ndiri kukunzwa zvishokari panyaya icho ndine komende panyaya chekudhaundira ntenda ipadhaundira. Makachinzwa muri kuchiziva herechi? Ndiri kutochiziva zvechokwadi mukoma pamba pasabhuku wedu kudhaundira zvechokwadi chakaitika ichowo chavabetsera vakazotopedzera varovana zvokuburitsana ropa. Saka vairwira chii? Nyaya yekunzi vairwira inyaya yekuti vairwira sheyana zvinhu zvanga vasheyana pazine pakazoita varandakadzi pamushure pavange vadanana nevarandakadzi pamabhawa ari padhuze naipapo pavaita basa. Tinotenda ingomutse maviri vatatu tinzwe. Ya wekutanga mutanda wedu Saidi ndomuta chairman wedu Maijari ndobva ndamuta mukuru wedu Chairlady vanozotera kumashure Chairlady wedu vanonzi Mairopa ndozomuta zvekare mwana wasabhuku wedu mukomanowa ndobva ndamuta futi zvekare anokoma bhozhi nemukoma akanyemba bhonzo ndogara ndakabata chimuti ndiri mugadheni mumadomasi. Tinotenda mati zita ndiani? Zita nditenda iromo padhaundera. Tenda ichiromo padhaundera. Baba Isabel vari kupupura zvikanzi yes nyaya yakaitika. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Hanzi vakanetsirana zvinhu zvavanga vapiwa. Pamwe chete nemadzimai. Rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini 0789600748. Hello pa National FM Radio. Mukoma kanyemba tamuka sei? Mushe mamuka sei? Tamuka vari sego mukoma bhozha. Vakachibata chimuti vari ti baba Isabel. Muruta kana musara pa Rengo Mine. Rengo Mine. Tibatsirei tinzwe. Ndoda kubatsira pane chocho chevasikana vekutengesa mivira. Ndoda kubvunza kuti ko takaita pane chimwende chipapa because vanhu vemasuva ava vane kaunhu pekungoti pose anere chingoriso. Tangai futi kubvunza tinzwe. Ndoda kubvunza kuti ko hatibvawapo kudaranga ragara riripo ka. Saka chakaenda pane chimwende chipi because kana ari masowe ka tozvoona chero kuno kwedu pese anenge achingori masowe akazara pose. Saka kaunhu kebhawa munoko kaziva kuti kana pakaiswa bhawa ka bhawa rine mudzindo. Saka panogona kunge ivo vemasowe vanofanira kutsvaka imwe nzvimbo usuduruka ipapo vonotsvaka sowe ravo rekuti havachavhiringidzii nevanhu vepabhawa nekuti vepabhawa nesidya kwamongozviziva mukoma JD uno wacho. Tiri kukunzwai. Maita basa ndokunza umbo rikiti pu. Nice one papa Isabel. Mainzwa nyaya Rengo Mine iri kubvunza kuti bhawa nesowe chii chakatanga. Mukoma KB rega ndikuzivise. Nzvimbo dzakawanda kune chinotanga kuuya chichitevera kumashure. Asi muchizochiona kuti ichi chavepo ichi. Tomboti chikoro dai chakauya panzvimbo ichi. Vaikunokwanisa iri kunopinda muchikoro. Vanofanira kuziva kuti isusu basa redu tinogumira apa. Toendere kunoitira muchikoro. Vari kuzviziva kuti rave sowe. Kana vakamira panzvimbo dzavo, vane dzimba dzavo, vane kokuenda. Kana kwauya iri shop yakauya apa, vainopinda mushopo yedu vachiitira zvinhu kuti tisu takatanga. Hakuna zvakadaro. Kana mashopu shashayo kunoya imwe nhasi imwe mangwana. Saka imimi moti kuseri kwamaienda muchinoita chimbuzi kusati kwava kwa shopu. Nenyaya yekuti takatanga ukavakire shopu ipapo ticharamba tichiitira chimbuzi ikoko. Vakagara vakachalaira apo. Nzvimbo yandiri kutaura iyi kubva pandinogara inini hapana kilomita. Vanhu vamuri kutaura nezvavo vakangomuka vakagara
Mudasco ti mutara. Mu dust road. Asivanga okwira motikari. Vangakwira mota ndiyo yari kugadzira zvekuti vaministeri edu adariki vachienda ku independence. Vanhu vakabuka vakaita queue. Magarire mukombe 4-4. Chakatarisa kumberi but pasina kombe vakagara pasi. Saka muri kuti kudi baba Isabel. Sinogona kungoitika kana kuti mota yangu yakafa. Asi asiza manje. Asiza manje. Zanenguva. Right. Paka. Gwanda. Hanzi kudi kugwanda. Kugwanda mukoba KB. Kune zvakaitika zvokuti izvo. Pane family yaienda kumusangano wechechi. Baba nemudzimai wavo nevana vanokona kuita vatatu vachibva vaita accident vese vachibva vafira panzvimbo nematambudziko. Vafira panzvimbo. Imwe motokari yanga iri kumashure yevanhu vaenda kuchechi ikoko ndiyakatozokwanisa kuziva kuti ndevamwe vedu tofofonera dzimwe hama dzikashevedzwa mitumbi ikaturwa ikaiswa kumuchari. Yaiswa kumuchari hama dzikatika kufambira zvikanzi vakomana izvi zvaitika apa izvi zvakaoma izvi vanhu vangu mukati mekuenda kuchechi asi ona zvaitika vanhu vese kufira ipapa here zvakaoma. Ngatiite zvekufamba tigutsvaga hongu musha mumwe chete wafa but tiri rudzi baba mukuru kana baba munini hatisati taona chinhu chakadai so zvakaoma kuti vanhu vanokwana kuti aiwo 5 musha wese kuvharwa mumwe chete. Ngatifambei ndokubva vafamba vanoti ivo vakanzi nemubatsiri ndinofanira kuti ndiuye panzvimbo ndinofanira kuti ndiuye chikonzero handidi kureva nhema kunyangwa chagara ipapo uyezve vamwe vasara vese hazvisati zvapera pari kudiwa ropa rakawanda and katika uri kudzai malitazi munoramba chikonzero mese mukatozviuraya chikonzero vanhu vari kuda ropa aripo vakabata vatori vaviri vanotozivana pane zvinoitika izvi and kana vachinge vafunga kufodza munhu vanenge vachitomuona pagirazi and pakaitika accident vakatoziva kutoti iko zvinocho vanhu vakutodonha vanhu vakufa asi vanhu avo mavafungiri chikonzero vane zvavanoita. Ndobva kwashevedzwa batsiri nyaya yakaendeswa kumapurisa kuti pana patashedza vanhu chikonzero tine zvakaitika pana pazvinorwadza masabhuku mambo nemapurisa tsamba dzikaturwa kuti kana pane zvinoda kuitika vazive kuti kune vanhu vari kubatsirwa vanhu vasati vavigwa. Tanoroshiwiri benefo wakachiwemba kiminikacha sikutukanere saka ndiite sei icho kwa debodi yazima mubatsiri auya ipapo mubatsiri ndokusvika pamba akati ndiri kuda wese wefamily wese werudzi asvike pano asi vanhu vakati vaungana basa rakuda kutangwa zvikanzi nemubatsiri kandi kuzivisei panapa pane asipo ndiani asipo dai ari mwana ndaimutsvaga kana dai pasina chaina chidaisa mutsvaga ndiri kuti pane asipo pano makakwana here vanhu vakashevedzana zvikanzizvo pane nenge hapo zvikanzi pane mwana wake here zvikanzi hongu fonera baba vako umwe ndiani mudzimai wake aripo fonerai murume wenyu vanhu vafonerwa zvikanzi nemurume kana ndatokupai mukadzi wangu ndatorispekta inini pachangu ndiri godobori varume vaviri asina kuuya pa 1 igodobori 2 andichazokuenda kuchechi godobori akashevedza akati izvo nditori mutungamiri weimwe nzvimbo handikwanisi kuenda pane mumwe mutungamiri ndinogona kuzokukanganisira basa ndakutozotora zvainazvo iye. Saka ndiuye ikoko zvikanzi uri mwana wesangano uri mwana ari mumhuri iri kudiwa panapa saka kuti basa rifambire mberi uyai pano zvikanzi handiuye zvikanzi nemubatsiri handiite umwe wacho zvikanzizo ndiri kuchechi chitendero changu hachibvume mukadaro ndokusungisai. Saka pane varume vaviri vasina kuuya vakaramba kuuya kuzoungana nevamwe vana vakatanga zvikanzi saka basa rina kuitika ka munhu uya anga atisabvina kubva kure adhiraivha asvika panzvimbo asi mari yepetrol ndo vanga vamutumira but mari yebasa zvikanzi atikaburisizve hapana chaitika zvikanzi zvokuita ndinazvo zvakawanda asi ndauya kuzoporesa kuzodzivirira chakaipa chiri kuitika panapa handifaniri kuwedzera nhamo nematambudziko mani zvikanzi nevanhu vanga varipo kana mune zvamunogona kuita tiungane pano toda basa rikupere vamwe tinoshandira kuSouth Africa vamwe tinoshandira kuGoko vamwe tiri kuHwange takakumbira kuti urwere nerufu katika panapa rudarike zvikanzi ndakuita zvekuti vanhu vauye pano nditange basa papa akangoti zi vanhu vari mukati mekubvunzana zvikanzi aiwa ndatuma vakomana ndamirira kuti vakomana vasvike pano vadzoke baba vanhu vakasvika vakabvarirwa hembe vakadambuka makumbo kurumwa pavakasvika vachimhanya ndivo vega vaiti tiri kurumwa nembwa dzanga dzisikaonekwe nevanhu asi maronda achioneka hembe dzakadambuka basa rakatozomira vanhu vakutakura kunzizvo kana vasvika panapa chivatakurai moendese kuhospital then kana vakukwanisa kuya panapa toita basa
kana kuti vakangosvika pana pachete vakadonera pana pasizvo vaita izvi tikasizvo vaindisa zviri kuchipatara vambosvika panapa ndinogona kushanda but ndisati ndaenda kumberega ndikuzivisei varume vaviri ivava tine zvatinoda kuti vabudise vapupure pamusoro pekuti vanhu vakafa nei right vanhu vaendisa kuchipatara mukadzi wagodobori akati achisvika kumba akataura kuti handisi kwese kupinda mumba mune imbwa irida kundiruma asi patinogara pane imbwa zvikanzi izvozvi ende munotora murume wacho kuchipatara kwende munomukumbira nokuti mukasamukumbira kudzoka pamba mumba imo mamupindike nokuti tiri kuda murume iyeye akauya pamba tine zvatinoda kuti agotora ega iye nokuti imimi kana muchida kuti tizive zvatinoda kutaura panapa ndezvekuti ropa revanhu vakafa izvozvi harina kwaraiswa ritori fresh riri mabhotoro mumba imomo kusanganisira nemumwe wake wekuchechi anove ndemufundisi weimwe kereke anoti akaenda kuchechi akasimudza tsvimbo yake vanhu vanobudisa mari muhomwe dzavasikade kubudisa vanhu vachidzokera kumanetsoka vasina mari yebhasi ava varume vaviri vanga vasipo pagungano vanga vachida kubatsirwa veukama mumwe achiti ndoenda kuchechi mumwe zvikanzi ndiri godobori vane ukama here mukomane ndove varidzefe ndove mufamily mukomane munin'ina buda ndibudewo vari veimba imwe chete vari mufamily yevanhu vakafa zvakare saka mubatsiri akashevedzera kuti izvo ndiri kuda vanhu verudzi vekubaba mukuru kwabamuni kwete village rose asi vekwenda bhosho vega right ngavaungane panapa family yese yekwabhosho saka iwe mufamily machona mukomane munin'ina ndo vakaramba kuuya vachiti ini ndiri mufundisi uye akati ndiri godobori ndo vakazosvika uri mukati mekurumwa asi iwe pachavo ndo vakazobuda kunzi vane chokuita nenyaya yekufa kwevanhu endiro vanhu ivavo vachiri kumochari but mumba mavo matova neropa so vachiudzwa kuti avo vakarumwa nembwa dzavanga vasingaone vari kuchipatara ngavauye tigadzise kuitira kuti mumba mukwanise kupindika veukama vakati kudini ikozi pavakarumwa nembwa mukoma kb vanga vasiri kuchipatara vanga vachiri kumba kwavakabva vachimhanya vachizovhira mudariro rine vanhu ipapo vachibva vanzi ndaida kuti vasvike pano asi vachida kuchipatara but ndira kuti tizotaura kuti tigozobudisa zvinhu zviri mumba mavo asi pavakadzenda kuchipatara vakadzi vakuenda kudzimba kumba kwagodobori ndo manga musisapindike mukadzi wagodobori akangovhura dho kuti apinde mbone vana unongoiziva pamwe rinenge riri aya mahomba yekuti kana kabatane maziso ano haka iwo ndikati mukadzi wagodobori wabva mashure akatomba musikugarika zvika ndizvo ichokwadi mutombogariki kusvikira ndabvisa zvirimo imomo amufi makawira even iye murume wayo akadzoka ane language yaanoshandisa kuti apinde mumba but pari zvino asati ashandisa language iyoyo anotokumbira kwatiri imbwa idzo dzamupindike dzinotomuruma nokuti dzakatoshandawo zvakare panyaya yekufa kwevanhu ndedzake asi kuzvino zvavaonani saka nezuro mukoma kb ndo pakanotorwa murume auya pamba apa achibva ati iye ndiri kukumbira ndisasvike pamba apa ndiri kukumbira ndimboda kumba kwemahama kana kuti mundiendese kumba kwasabhuku ndabva kumba kwasabhuku ndozoenda kumba saka nezuro akadzwa chete ndiye godobori asi wekuchechi akati iye ivavo mukoma wangu ivavo vakauya vanopedza zvese nokuti ndakarumwa zvakanyanyisa rikaendesera muchipatara vekuchechi vari muchipatara godobori ndo vakabuda asi vakunzwa sei aiwa vatori murwere vari kudzokera nenyaya yekuti kumbaka vana vari kugara musango vari kuda kuzobatsira chete saka nezuro vakarara kumba kwasabhuku vachinzi nhasi ndo pavari kunopinda ipapo asi vachatanga vakumbira chikonzero kwanzi nemubatsiri zviri mumba nezvandakaita pakati havachawirirani ndinoda kuti vabuditse vega mabhodhoro ane ropa revanhu vakaita accident baba Isabel so handizivi mukoma kb vanhu vachiri kumochwari havasati vabuda ropa varitorera kupi ndiani aunza nyaya veukama vacho mukoma kb pane mwanakomana anove mwana wababa vakafa neaccident angasipo pamba pa akaitwa kusaiti nababa ava akatombotora demo achiti ndogona kutema vanhu akabatwa vanhu kati mutemo wepolisi unoramba izvozvo kana tichinge takumbira kuti kune vabatsiri rege vabatsiri vaite basa ravo zvinhu ngazvibude saka vaunganidzwe ipapo zvikatorerwa masabhuku makansela zvese nepolisi vakatora matsamba ekuti tiri kutendera munhu azobatsira panapa saka nhasi ndo panichanzwa mukoma kb kuti pane zvazobuda repaseri pamabhodhoro but iye murume uyu kwanza akatozobvuma achiti regai ndibuditse zvipere chikonzero ndakutotambudzawo nemhuri yangu gwanda
gwanda munoti kudini ko Zimbabwe ne icho chekugwanda tibateka pa 0713938538 0713938538 kune vese vari kudaka kujoina National FM WhatsApp channel azvinetsi ingotubereka izwi rokuti linki pa 0713938538 0713938538 pamwe chete ne pa 0712393852 0712393852 0712393852 manje ndichatoraka nhare dzenyu tinzwe kuti zvakamira seiko kubudikidza nedzese dzapfapfaidzwa naPapa Isabel pari sanctuary Twala Trust Animal Sanctuary uko kunochengetwa ka mhuka dzesango dzinopfuura ka 52 mhando 52 dzinenge dzakuvara dzinenge dzasiwa kubudikidza ka nehuman wildlife conflict right inowanikwa kupi muno muZimbabwe tabvunza kuti Mash East here Mash West here kuti Mash Central nzvimbo iyi haisi kure 25 kilometers east of the capital city Harare kuGoromonzi unenge watosvika paGoromonzi apa so Goromonzi iri kumashichi iMash East kai Mash East ndio kunowanikwa ka Twala Trust Animal Sanctuary ndio kwa inowanikwa ikoko tinotenda maita basa Zimbabwe kuneve vangada kukubatai munobatika sei icho kwa muri Zimbabwe mukasiko manyari kwe Lydia vapamuchena Lydia Begede Lydia tawanda baba vatu maikupa mbuya vakimbali Loveness Maikimu pamuchena tawanda dzamara ari pa Glenville Loveness Maikimu mai Munashe Magogo mai Messi madzimai mai Voni pamuchena sekuru wapita mai Nenyasha Gindironi ndisikangana Nenyasha Gonzo mai Eleni akabida chimuti ava ndi madhuve shongo pa chitungwiza star given Dani Chiko Isaac Ndevo Constable Forage pamochene na Aswema Mbewe chimutaka bata mukati medoroba kwanza ndikuza agogo every day is a Friday aiwa muri ya Zimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa namba dzangu i namba dzisina chipomerwa ndati namba idza dzinyadzisi munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndapota Musa Bipa sa Dr. Elias Giriva Wesa Power po Rigiti